Kune vanhu vari kutotenga maparts for marituals. Marituals anyanya muZimbabwe. Mangwanani kwese kwamungadai muri. Tine chivimbo chekuti muri kuchengetwa naMwari. Tisingatambise nguva, regai tipinde munyaya yedu yekutanga yemuzuva ranhasi. Hi brother Honesty, please post my story. Asi pamuchange mava kuposta ndokumbirawo kuti munge makaviga zita rangu. Ndiri musikana ane makore 36 ekuberekwa uye ndinogara muno munyika yevatorwa muSouth Africa. Mukoma Honesty, ndiri kushayiwa kuti ndodzokera sei kumusha kuZimbabwe nekuda kwekuti ndine zvikwambo zvangu. Ndiri kungochema kuti dai hurumende yangotipawo mvumo isusu returning residents tingodzoka nemota dzedu kunyangwe tisina mapemiti, nekuti tine mamwe masecrets edu asingambodi kana kutakurwa nebhazi oro ndege. Nyaya yangu mukoma Honesty yakamira yakadai. Ndakauya muno muSouth Africa mugore ra2022 kuzotsvagawo mafuro manyoro, asi ndichisvika muno muSouth Africa ndakasvikira kumba kwefriend, ndiye ainge andidaidza. Friend yangu ndakasvika ichigara mumukuku kuKempton Park muJoburg. Ndakati ndichiona mukuku ndikati ndiyo Joni yacho inotaurwa. Vanhu vanogara mudzimba dzemarata, inga kumusha kuri nani. Zvisinei ndainge ndatouya, painge pasisina yekutamba. Ndainge ndava kufanira kutotamba iri kurira, plus situation yandainge ndasiya kumashure kwandainge ndabva ndini ndaiziva. Saka friend yangu yaishanda akabva anditi, mangwana ndisati ndaenda kubasa ndichakuperekedza parobot, ipapo ndipo panotorwa vanhu vebasa. Saka munhu anokutora anofanira kukudzosa ipapo wozofamba wouya kumba. Mangwana acho makuseni takazoenda parobot paya, ndakatosvika paine vanhu vainge vakatomirira basa. Saka ndakasvika ndakaita luck, ndakatorwa nemumwe mukula aiva nerestaurant yake. Aingoda munhu 1 anocleana nekusuka maplates. Ndakashanda ipapo kubva 2022 kusvika muna 2024. Chakaita kuti ndisiye basa haisi nyaya yekudzingwa basa. Ndakasiya ndoga mushure mekunge ndajoina Satanism paTikTok. Ndakapinda Satanism tisingatode. Zvakaitika ndezvekuti pane imwe n'anga yandaiteverera paTikTok ipapo. N'anga iyi ndeyekuGhana. N'anga iyi yaiti inokwanisa kuita munhu wese kuti anga achizoita mari yakawanda, which they call miracle money. Saka yaiti unotsvaga monarch brand new, then wotsvaga 3000 rands, wotenga jira 1 meter rewhite, wonyora zita remunhu waunodisisa, woputira, wobva waisa mumonarch, wovhara for 3 days. Zvaunenge waona imomo for 3 days unoshandisa. Saka inini ndakatozviita ndisina faith, asi to be honest ndaitoda mari nekuti upenyu hwandairarama panguva yacho hwairwadza. Kuswera wakamira uchitsvaira nekusuka maplates. Saka after 3 days ndakanovhura monarch, ndakaona rakazara mari, asi maiva netsamba yaive yakanyorwa kuti wave kufanira kusacrifice amai vako kana kuti mari iyo yatoishandisa burial yavo. Tsamba iyi yainge yakanyorwa nechirungu. Saka pandakaona chishamiso chemari ndakaoneka kushamwari yangu, ndakanotsvaga mukuku wangu nekuti ndainge ndava kuda kuchengetedza secret yangu. Shamwari yangu munhu wekumusha kwedu, munhu anotoziva hama dzangu. Ndakaita 3 days ndichifunga kuti kuuraya mai ingozi yandiri kuda kugadzira. Imwe pfungwa yaiti ko anoda kufa ndiani. Saka ndakatozofonera sekuru vaya vepaTikTok ndakavaudza kuti ndaiva ready kusacrifice mai vangu. Vakanditi nhasi tichauya pamba pako toenda kuZimu tonouraya mai vako, asi iwewe ndiwe unenge wakatungamira. Saka ave manheru n'anga iya yakauya mumukuku mangu. Takasimuka tikaenda kumusha kuZimu. Ndaiita sekunge ndiri kurota. Ndakasvika ndikaita zvandakaita kuna amai vangu, vakabva vaita bofu. Amai vakazotsikwa nemota vachienda kuParire Nyatwa kunorapwa maziso, ndokubva vafa. Vakafa amai vangu. Ndipo pandakabva ndanzi wava neright yekuchishandisa mari yako mukoma. Iye zvino ndava munhu ane mari yakareba, ndine everything chinodiwa nemunhu pakurarama, asi dhiri nen'anga harina mapepa. Ndakatanga kuona machanges mumonarch mangu. Muine gonye ndiro rave kurutsa mari, asi gonye iri rakatanga riri diki. Iye zvino rakura zvokuti dava kutozadza monarch. Saka nekuda kwexenophobia ndiri kuda kudzokera kumusha kuZimu, asi ndiri kufanira kuenda nezvinhu zvangu. Zvino kuti ndinge ndichitakura monarch rangu rine gonye mubhazi hazviite. Inini handina mapepa ekuti ndinokwanisa kukosa bhodha nemota yangu. Saka n'anga iyi yakandiudza kuti uri kufanira kutoenda nezvinhu zvako kana wafunga kuenda kumusha kwenyu, nekuti hauna munhu waunosiyira zvinhu zvako.
Mukoma honest, ndakaromba ndisingade. Zvinhu zvakangoitika. Zvino ndiri kutsvagawo any kind of help kuti ndikwanise kudzokera kumusha nekuti South Africa haizi safe. Kwave kungogara ndisina peace. Saka kana pane vari kuda kuenda nemota dzavo kumusha, ndinokwanisa kutaura navo ndomupawo mari atakure chinhu changu ichi. Tozotaurirana kana chichinge chasvika tava kumberi. Nyaya inotevera yakamira yakadai so. Dai vanhu vemashopu vakukwanisawo kuisa more macameras nemamonitors mumashopu avo nekuti zvandakaona zvinotyisa. Chitupa changu mochikandawo kuseri Mukoma. Ndiri mukadzi wechidiki ari kugara muno muSouth Africa kuPretoria. Mukoma, ndauyawo pano yangu haizi confession asi inyaya yandakaona kuti yandingagone kuinyarara asi zvandakaona zvakandityisa. Ndangoti ndingoshare information kuruzhinji rweZimbabwe kunyanya vari kutenga mumabig shop kunyanya vari muSouth Africa. Paweekend yadarika ndainge ndaenda kushopping nemurume wangu nevana. Tainge taenda kunotenga grocery. Saka kana tichitenga grocery, murume wangu anofarira kutenga zvinhu in bulk toisa mumba kuitira kuavoida kufamba. Saka takaenda kune imwe mall kushopping. Tiri pakati peshopping pane mukadzi aingotenderera mushop asi ainge asina trolley kuratidza kuti ari kuda kutenga. Ndakambofunga kuti anoshanda imomo but ainge akatopfeka hembe dzake trouser bow asi kumusoro ainge akaisa chizambia zvinoitwa nemamuslim. Saka mwana wangu musikana ane 8 years akazoti, mama honai zviri kuita mukadzi uyu. Tainge tave pashelf yemadrinks takaona mukadzi uyu achivhura madrinks mazowo achiratidza kuti pane zvaari kuita. Akavhura madrinks 10 ndakatarisa asi zvinhu zvake aizviita fast. Aiti akavhura oisa something ovhara. Saka paiti pakapfuura munhu obva aita kunge anoshanda imomo. Ainge aine kajira kake kaainge achishandisa kuti pakapfuura munhu anobva atanga kupukuta kuita kunge munhu anoshanda mushopu imomo. Saka inini zvaive mumaziso angu ndichizviona. Saka ndakabva ndatora kavidhio kandakutumirai Mukoma. Saka mukadzi uyu paakaona kuti ndamuona akabva atanga kufamba ndokubva. Inini ndakabva ndatobuda mushopu ndisina kana kutenga chinhu nekuti ndakarohwa nehana. Mukoma, kuti kochii chainge chaiswa mumadrinks iwaya handina kuti zviri kuitika mumashops ese but ndiri kutaura zvandakaona. Handitozive kuti misheni yake ndeyei munhu uyu. Ndakatya kutaura kuvanhu vanoshanda mushopu umu nekuti mukadzi uyu akaziva kuti ndamuona. Chandakanyanya kutya ndechekuti munhu uyu aitoita zvinhu zvake mune makamera asi hapana aitombomuona. Aitova neconfidence nezvaainge achiita izvozvo. Ndizvo zvakaita kuti nditye kuudza vanhu vanoshanda mushopu. Ndakati inozosara yava yangu. Saka yambiro yangu yandinoda kungopa achanzwa nyaya yangu ndeyekuti kana mave kutenga maproducts please tarisisai chinhu chawatenga nekuti kwava kuenda nyika kwaipa. Kwaane masatanist apindira muchikafu. Toraramira kupi? Ndinoona sekunge ndizvo zvimwe zvezvinhu zviri kukonzeresa maacids nekuti kare kwainge kusina zvirwere zvemaacids asi zvangotekeshera munguva diki iyoyi. Please be careful pakutenga chikafu apa kunyanya chinenge chichitumidzirwa kubva kuZimbabwe chichinzi chitengeserwe vanhu vekuZimbabwe vari muSouth Africa. Vakomana chegore rino handina neremuromo. Iyi yedu yekuda zvinhu zvemahara iyi. Regai vakuru vakati chitaurirwa unyima mbare dzekumusana. Nhamo yandakaona paJoni handidi kuti isvikire chero muvengi wangu. Haizi nhamo yokushaya mari kana chikafu asi nhamo yokushungurudzwa munyika yevatorwa. Ndiri murume ane makore 28 ekuberekwa. Ndine mukadzi nemwana wangu 105 years. Tairarama kanormal life naamai mwana zvichitoendeka. Kumusha tainge takavaka ka2 rooms kedu muyadhi yevabereki. Sezvo ndirini gotwe ndainge ndakangonongedzerwa ipapo nababa. Kumusha taienda gore negore zvichitofamba zvakadaro. Pakatanga zveMarch 8 March taingoti zvichapfuura. Nhamo yakatanga pakaiswa date ra30 June. Patanga tiri muna May ndipo patakatanga kuona kuti hondo iyi this time iri different. Vanhu vakatanga kuendesa zvinhu zvavo kumusha. Ini mukadzi wangu akatombonditi ngatiendesewo zvinhu zvedu ndikamutuka.
Iye akazongoendesa stove nemagumbeze nemapoto zvaainge atenga nemari yemukando. Patanga taakunana 17 June ndipo pandakaona kuti zvinhu zvaakushata. Ndipo pandakazotangawo kuda kuita action, kuda kutumirwa kafriji neka TV. Mari yandakachajwa yainge yakawandisa pakutakura zvinhu 2 chete izvozvo. Vanhu vacho vanotakura vanga vakudedzera vachitoshandisa advantage yekutoziva kuti kana muchinge muri panguva yekuomerwa mari munotoibuditsa chete. Landlord wedu akabva auya achitiudza kuti haachakwanise kuti protector zvinhu zvaakuoma kunze. The following date richiti 22 June murungu wangu akabva ati akuda kuti ndisiye basa koza handina mapapers. My savings angu anga ari 5,000 rands chete. Murungu akangondipawo pay yangu plus 5.5 yebhasi pamakore ese andamushandira anodarika 10. Kana kundipawo ye thank you zvayo. Ndakarwadziwa, ndakatoona kuenda kumusha nebhazi remahara iriyo plan chete yaizongobuda since ndaida kuti ndinge ndichichengetedza kamari kashoma shoma kandainge ndiinako. Mukadzi wangu akambochema nekupopota asi zvakashaya basa. Since takaendesa zvimwe zvinhu kumba, zvimwe takatengesa necheap price zvayo. Ndokubva taenda painzi paiungana vanhu paconsulate yeCape Town apo patakanogara nguva yakareba tiripo takaungana. Tairarapo chando chichitisvura. Pane Sunday yatakatomborara tichinamata nekuda kwekuti taiziva kuti kungorara chete chando chaiti zvakada tiripo takarara. Tiine chivimbo chekuti kuchauya mabhazi asi hazvina kudaro. 6 days dzakasvika pakukwana pasina kana bhazi rauya. Mwana patakatanga kuona kuti kutanga kurwara ndipo pandakazozviudza kuti zvemahara hazvibude. Ko ndikafirwa nemwana nekuda kwekuomera. Ndakatozongoti regai ndiende nemhuri yangu tichishandisa bhazi ratakabhadhariswa mari yakawandisa. Ndakatozongosvika kuZimbabwe ndisina kana masavings andainge ndiinawo. Zvinhu zvinorwadza nguva yatiri inoi. I think I need your help please, or maybe direct me kune vangandibatsirewo. My story goes like this. My brother akaita mukadzi long time ago achiri young. By that time akaita mwana enda akapiwa zita rangu. Later on akarambana nemukadzi uyu akazotanga kuti yeye hazi mwana wake haana kana anything chaakaita to help this child. Zvinova zviri kundirwadza moyo. Now mwana ava ne13 years, she is in grade 3. Mai vacho vakaroorwawo and vane umwe mwana but hapana kana zuva rimwe ravakambobvisawo send kuchikoro kwemwana uyu. Hanzi pane vakauya vachitora vana vasingaende kuchikoro vachiti vavabhadharire mafees. That's how she went to grade 1. Now grade 3 vanhu vaya kana kuzombobudikira apa anogara akadzingwa wedu we. Moyo wangu uri kundirwadza. Iniwo situation haisati yandimirirawo mushe. Ndine shungu wedu we. Ndaimutora hangu but I also have kids vandiri kutonetseka to pay my fees. Since my pay is very little uye havagare neni. For the sake yefuture yemwana uyu please ndokumbirawo help kuti angokwanisawo kuenda kuchikoro. Kana zvikandimirira mushe ndomuchengeta hangu. Zvastep father iye handichataure. Mongoziva nyaya yekuroorwa une mumwe mwana. I just want to comment ndiri ID pane zvamataura kuti sei uri kushaya ore sei vamwe vachiti havade munhu ari kuSouth Africa. Vakadzi ava pamaplatform vanouya vachiti vanoda marelationship but kana uchinge wazoenda kuinbox kwake anotanga kukuti ngatiitei zvinhu zvine mari mukati. Izvezvi as I speak nditori nemachats emumwe achitotaura izvozvo. So marelationship tiri kumada chaizvo asi wekuita naye settle down hakuna, especially vari muno muSouth Africa. Ini zvangu I surrender. Please hide me mukoma. Mukadzi wangu ane dambudziko rekuti haana basa neni. Chero ndikarara ndisipo haabvunze. Chero ndikati ndiri kurwara ndokusiya urere oenda hake. Musi uno akatenga chingwa chelobbeus kwakutobika tea kuifuridza yose wena kurigarira rose rofu ari 1 kana kutomboti uya tidye. Ndakatozomuka ndichiona chibepa nemafufu. Nhasi uno ndangobuda haasi kumboziva kuti ndiripi. Ukamubvunza kuti bo here yaunotamba anotopindura kuti bo. Ndipo paanobva abvunza asi anotobvunza mushure mekunge iwewo wabvunza. Ini handina musi wandakamutadzira zvekuti tingati akasviba moyo. Ndinoisa maketens nemasilingi ndoswera ndisipo
asi haana kana paanovhunza kuti uripi. Inosvika kumagumo here imba iyi? Pane gwendo here apa? Ndibatsireiwo. Ndaidanana nemukadzi ane mwana 1. Tiri kuno kuSouth Africa. Iniwo ndine mwana umwe chete. Tanga tave kugara tese semukadzi nemurume. Then sisi vake vakamuudza kuti kwaiva nemastendi ari kutengeswa akachipa kumusha. Ndikati aende anotenga stendi yacho tiwane pedu pekugara. Ini ndakasara ndichishanda, but yaakaenda nayo ndiyo yandaisevha kuti ndinomuroora. Ndikatokumbirawo bhurazi vangu imwe 1000 nekuti ini ndaive ndiine ka 1000 kuti izosvike pakuita 2k US$. Abhadhare deposit. Asvika kuZim akangobatika for only 2 days. After that akabva atanga kusabatika. Ndakaramba ndichiedza kumufonera kusvika ndazofonera sister yake Denzuro, ende ndipo paakazondifonera nhasi achiti kusena achiti akadzokerana nababa wemwana wake. Hanzi he changed. Achingopedza kutaura izvozvo akabva atondibloka kwese kwese. Handina kumbomurambidza kudzokera kuna baba wemwana wake, asi zvandirwadza ndiri kuona kuti sister yake yakanyeba nyaya iyi was planned kuti vange vachizondibira mari. Ndiyo maproblems atiri kusangana nawo mumarelationships aya sevarume. My story is very short and straight to the point. Pane bhazi rakabva nevanhu kumutata rakafira musango. People are just sitting. Havana kana rubatsiro rwavawana. Can you please find out? Raitakura vanhu vakadzingwa, vamwe vane vana. That bus harina machaja. The last we spoke nemunhu ari mubhazi kuma5 achiti foni yakupera moto. Delta rakabva nezuro kuma7 PM rakangofamba 100 km from Mutata. Rakabva paconsulate iri yeZim iri kumutata. Ndiri mukadzi ndaigara kuDurban muSouth Africa. Tanga tane 6 years tiri muJoni. Ndinogara naHabi nemwana wedu mukomana 1 akutosvitsa 7 years. Ini ndakaita zvekutizira ndamitiswa. Murume wangu aitoshanda achiwana kamari asi akangobvisa tsvakirai kuno chete. Takatombogara muZim titori nekalife karinane. Pakapera basa remurume wangu ndipo patakabva tauya kuJoni. Problem yemurume wangu ndakaiona ndamumba kuti munhu anoshusha 2 bed plus nekuomera pamari. Paakatanga kushanda basa rake replumbing aitobata mari inosvika kuma 15,000 or more pamwedzi. Imwe Christmas tichigadzira kuenda kumusha ndakamubvunza zvekunorora. Hama dzangu ndakashurwa kuudzwa ubenzi zvese nenhamo yekumba kwedu. Ndakaudzwa kuti ndisamuendere kumberi. Handidi kunyeba. I was so hurt and broken at the same time. Apa ndaiti ndikakumbira mari yekutumira vabereki ndaiudzwa magara moyo. Mari yaizobuda hayo asi mashoko ndinenge ndatombomaudzwa. Kumusha kuya takasiya tasimudza 5 bedroom house yedu neka kitchen kariniti. Patakadzoka ndipo patakatangawo kushanda tichivaka pamwe zvese nekucheresa mugodhi, zvese zvichibuda bhohobhoho, asi zvekuroora aisambozvitaura. Ndazoona kuti zviri nani nditsvagewo basa nekuti yekutumira mai vangu nababa yaisabuda zvekumhanya. Pandakatanga kushanda ndakamunyebera kuti ndiri kutambira 4,000 ini ndichitambira 5.5. Ndakatoshinga kutamba mukando wema 1.5 behind my husband's back. Mari yacho ndichiichengeta ndiri zii. Iye nekubata tumari akatanga kuwanza maoutings nemafriends ake achiwesta mari. Patanga kunetsa zvekudzingwa vanhu muJoni izvi takaronga kudzokera kumba ende hazvina kutirwadza kozi musha wedu wanga wapo plus ka 30,000 kama savings katainge tichiita tese. Ini pane yangu yemukando yandayanga ndiinayo iri kusvika 35,000 rands isiri kumbozivikanwa nemurume. Saka nekamari aka ndiri kufunga kunoita maproject kumba kwedu kwandakaberekwa iye asingazive. Ndinganzi ndatadza here hama dzangu? Munhu uyu haana kundiroora ende haatombotaure nezvazvo. Ndibatsireiwo mucomment section. Ndichange ndichiteverera. Tell me kana muchinge mazotumidzira nyaya yangu mukoma. Ndingoti gaga. Ndaona pane audio iri kucirculate mumagroup akawanda. Kune vane magroup you can witness. Tingoda kuti tibatsirane. Zviri kunzi kune vanhu vari kufamba vachiuraya vanhu. Saka vanhu ava zvavanoita
vari kufamba usiku. Vafamba usiku, hanzi vane toyi inochema semwana. Toyi iya yachema semwana, vanzi vobva vaita futi imwe toyi inenge ichitaura semunhukadzi ari kutotaura nemwana uya ari kuchema. Hanzi saka imi pamunobuda mumba muchiti muone kuti chii chiri kuitika kana kuti mubatsire, munobva matoatakwa muurawa. Hanzi vanhu havasi kutarisa muzera, vari kungouraya, vari kuda mabody parts, which means kune vanhu vari kutotenga maparts for marituals. Marituals anyanya muZimbabwe. Saka ndapota zvangu musabuda panze usiku chero mukanzwa mwana ari kuchema, chero mukanzwa mudzimai ari kuridza mhere, ari kuda kubatsirwa, kwatoita vaurayi vari nematoyi anenge achichema semwana, poita inzwi rinenge richitaura semukadzi. Uyezve kwaita mbavha dziri kutenderera usiku. Dzichitenderera kudaro, hanzi dzikapinda muyadhi dzinobva dzadambura kana kubaya jojo tengi rotanga kurasa mvura, kana kudambura cable inonzi paipi yemvura yotanga kurasa. Mimi pamuchabuda kubuda panze muchitarisa kuti ko mvura yabvira kudhara ichirasa, hanzi munobva futi matoatakwa, mbavha dziya dzotowana mukana wokupinda mumba. Saka ndapota zvangu. Then zvevane mumwe mutactic wavari kushandisa wokuti vanouya vachiti tadokerwa, tukumbirawo pekurara, imi mine tsitsi mobva mabatsira. Ndapota zvangu, mweya wokubatsira izvezvizvi imbomirai, nyika yapanduka. Kune vanhu vari kuita marituals, vari kutsvaga mapatsi evanhu. Ndapota udzai hama dzenyu dziri kumaruwa nevamwe vanenge vasinawo madhata ekuti vaone zvatinenge tichitaura, vawane kubatsirikana. Subscribe for more videos and click the bell icon. Confessions with Brother Honest.